kwedu muChiBuja tauya dzanyasi dzokudoka kwozuva nyasi zuva rechimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waKubvumbi. Nyasi tiri kutandira medu uno mamutoko maisiwa chiziviso chokuti kwai bazi rinoringa nezvokupinziwa vanhu mabasa inonzi pachirungu Employment Services and Promotion kwai ragoti mangwani rinenge ririmo medu muno mamutoko riri kunyoresa vanhu vari kuda mabasa. Hwendo huno munoita kuchiona idi sarudzo dzii dzatiunzira zvimwe wakuru wadaunziwa nezvavari kuita kwai munhu wese ada kugonyoresa kuti agozivikanwa kuti aribe basa anofanira kuuya nochitupa chache pamwepo nomapepa ofundo yaakaita yese kubvira kupuraimari kusvikira kuzvikoro zvofundo yepamusoro. Endai mugonyoresa muone kuti pane chinobudika chere. Kunoramba uchindonzi tichada kukupai, tichada kukuitirai, tichada zvakaoma, asi ndo zviri kuitika zuva ramangwana. Kwaiwa China wagonzi wakatipa zvibhorani zvinosvika 500 munyika medu. Tiri kuwatenda kana chiri chokwadi. Zvemunyika medu kazhinji kacho kutotenda dzamwa nokuti mamwe yacho zvimwe zvibhorani zvacho munokona kutoona zvaendesiwa kudzimba dzovakuru hurumende zvazvakamboitiwa nana Didmus Mutasa kutora macheya ovarwere wanenge wasingakoni kutekaira notsoka waye wachibva waendesa kudzimba dzavo kumapurazi yavo kugara ikweyo. Chaari kuita paribe kana chibodzi, zvakaita kuoma chaizvo. Nyasi musangano wemabhizimusi ZITF wavhuwa zviri pamutemo. Aiwa tiri kutenda iwo waita basaro. Nyasi pokare tanyepiwa kuti bazi kana kuti dunhu rokuEU rauya kopinda musangano uyu kokutanda. Kwairanga ratirambo ba rakazvimirira kuti boka ronyika dzokuEurope. Tiri kuramba tichizvitenda izvozvo. Tikaringa dziri kuitika kumatareku kwaina Seibeth Musengezi uyawo ZANU-PF ari kuti wamunangarwa wakapinda pachigaro zvisizvo. Kwai ndiri kuda kuita kutanika pachena zvese mutsepwede yese yobato ZANU-PF iri kuitiwa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Tinenge tindokunyepai. Asi sokureketa kwaAlex Magaisa muchakabvu agoreketa yeye kuti kwai kana ukaona kamba yakaisiwa yakatsirikidzisiwa pabango iwe goreka ubvunza kuti kamba yasvika sei, asi tsvaka muridzi wayo unomuona. Rekai tigoona kuti kamba iyi yakatsirikidzisiwa ipo pabangori mbane akaitsikidza ipapo. Ticharamba takaringa tigokunyepai. Tindori mumataremo fadzai mahere kwai aendesa mapepa ache okuramba kubatiwa nomhosva kwaagoita pabodzipo nokupuwa mutongo kwaagoita. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei, asi tiri kundosvira kuti ahwine paaenda kumatarepa achipikisa mutongo uyu. Mukuru wodare reparamende Jacob Mudenda kwai agoreketa yeye kutoti imi wanhu gorekai kuita zvemabotso nokutoti mabotso yamasvinuba munguva dzosarudzo dzini. Kwai mukagwemana heno henyu nokutoti atoti masoja anofanira kutoramba kugara akaita kusimba chaiko, akati ngwangwangwa kungwarira kuti wese wanenge waidaita mutsepwede wakone kuwaita kuti wamisiwe panzvimbo pawo chaipo. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei nokuti bato rachekamu ndo bato rinoita izvo zvomutsepwede kukubana nevanhu iyi. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Zviri kuhwadza nyika yedu yeZimbabwe pokare iri kundoramba ichindoita kuita kuposhewa matope idi. Ipapapa kwaindo nyika yanzi inyika iri panyika iriyo China, panyika dzisingagarike dzine vanhu varibe mufaro. Zvakaita kuoma. Kwai dzimwe nyika dziripo pasi pedu panyika dziribe mufaro inyika yoSierra Leone, pabodzipo noyo Lebanon noyo Afghanistan. Ndipo unotoona kutoti pakaita kuoma chaiko nokutoti hapasi kutomboita zvisvinuba ipapa kwai nyika yedu iri panhamba yochizana ne34 panyika 134 134 out of 137 pachirungu. Zvakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei izvozvi.
Wanhu wanosvika 540 kwaiye wakafa nochirwere chomanyoka chokorera. Unobva waita kuzvisaya. Ko kushachere kushamba manjaku wakomana. Rekai tione kuti zvinenge zvitekera sei. Chinguriyo wanhu wakanyepiwa kuti imi goshambai manja nosipo kana muri besipo shambai manja nomadota. Unosaya kuti ko hoko nayo wakomana kubatiwa nochirwere chinokwanisa kurambidzika chakadandi. Zvinoita kuwadza. Tondoti mweya wakapfa idai yaramba yakazorora murugare chireko kugoramba chitekeshera chirwerechi nekuti zvakaita kunyangariwa chaiko. Kambani yomabhazi yoZebra Kiss iri kuita kupinziwa mushishi kureketa kuno. Pariba ari kuziva kuti zviri kumbotekera sei ikweyo nokutoti ipapa ino bhazi pokare rakagwa imo munzira inobva kumasvingo ichienda kwaMutare. Zvokutoti wanhu wakakuwara wakatowanda ipapo. Kwaiva wakakuwarawo wakaendesiwa nomapurisa nomotika dzawahwere dziya kuchipatara chopamutare. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tati taziva kuti zvakambotekera sei kuti zvidando. Kwai mudzimai waJobhosikara ari kurwadziwa chaizvo nonyaya iyo yokusaika kwaJobhosikara nokutoti zviri kuramba zviita kutinya chaiko. Heno kuti zvichapera mushechere nokuti kurwadziwa iko ari kuita kuri bechisvinu. Ipapa ukaona munhu akundoti pese pese akuchema pese pese akuchema achifunga kutoti dai murume wangu ari papa ari kuitawo chino nochino kubatanidza mari dzowapweredzo nokudidi zvese zvinodikana kuita. Heno mabi yangu. Asi dai mwoyo yewamwe wakuru yaiita mwoyo yonyama kuita mwoyo yodombo kana yosimbi zvaita zviri nani. Rekai tirambe takaparinga ipapo. Wabasa wanosenza muhutano vari kuchema kuti kwai wendo huno wakanyimiwa pokare iyo mari yakaingidziwa wamwe. Ipapo wabva wanangidzira kuti kwaiwo wachiwenga ndo wari kuita kuti zvireke kugoitika izvozvo. Heno kuti daka racho nderei. Unobva waita kuzvisaya idi. Kana kuri kurimirana muganhu kutsvinu chaiko. Kana iyo muganhu yekwasabhuku inonzi inonetsa munetsero wakadariba. Kutoti mari dziri kupuwa wamwe wese imimi wangumi ndiri kudaba kuti mupuwe. Saka kupfumvura kwacho kunozoitika papi ipapa. Asi muri kuringira kuti wanhu kana waenda kuchipatara korapiwa wabatiwe zvisvinu wachibva waita wanhu wasvinu chaiwo wanorapawo pari bechisvinu apa. Rekai henyu tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvienda nokupi. Wamthuli Mncube kwai watanikiwa pachena nanyabi yawo pokare kwai wanga wari kuda kuti ndio wanzi wakaita basa rokuwakisa kiriniki yakawakiwa nokambani yekuBritain inonzi NMS yakabatana nehurumende kuwaka zvipatara pabodzipo nemakiriniki zvakatenderedza nyika. Unobva waita kuona kutoti aya ndo manyongori chaiwo. Seiko wanhu wachida kuti wapuwe simba nokupuwa mbiri pazvinhu zvawaribe kana kuita chaizvo. Heno kuti zvinombobva nepi kana kuti zvinomboita sei wanombwei kana wazviita unobva wazvisaya. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Kwai wamwe wagari wokuBeitbridge waribe kufara kureketa kuno nokuti kuuya kwaita wamai munangarwa kwakasiya waribe kana chibodzi chokufarira nokuti wakarambidziwa kutora mufananidzo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ukaona wanhu wakurambidziwa kutora mufananidzo nomunhu mukuru akaita kudandoka woziva kuti pane imwe nyaya. Rekai tigoimirira kuiona. Kwai chino manenji chinoteka iri tsaba. Iwo Wamthuli Mncube kwai wagotoreketapo kare kuti zvikaramba zvakadandi tichaingidzira mari dzokukwereta dziya dzomari yokuberekana inonzi pachirungu interest rate. Kwai watoda kuedza kubatsiridza kuti iyo mari yomunyika iri kuramba ichita kugarira nhanzva iyi peno ingaite zviri nani. Nyasi uno mari yomunyika iyi pamusika usiri wehurumende yange yakuda kutopetiwa kairi chaiyo pamari yomusika wehurumende. Ndipo unotoona kutoti pari bechisvinu kambwa kasauti. Asi tikaitione kuti zvinopera sei ipapa. Tiri ngedziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa mutungamiri wenyika ikweyo wachizochinja maitiro manje waona wanhu wese waita kujamuka kuti zvazvipi zvamada kuita izvi pakureketa iko wagoita nozuro kuti nyika yavo ida kuti iburike kumusangano weICC.
Ipapa ndipo unotoona kuti wana maposa idi heno kuti kupusa kana kuti kupfawa kana kuti kuita sei palibe agoziva kuti chii chinenge chichinyatsoitika nawo, nokuti zvimwe zvavanoreketa vozomuka mangwana wakuti aiwa ba tati tiri kudakira izvozvo ba imi mamboreketereiko, rekai tione kuti zvinopera sei. Iyo nyika yeSouth Africa iri kureketa kutoti warimi wavo vari kuringira kuti vachakohwa zvikamu 3 kubva muzana pagohwo ravakakohwa rochibahwe chogorera pfuura. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Heno kuti wabi yedu kuZambia wachaitawo sei, ticharamba takandoringa. Kwai hurumende yeEthiopia pokare nowapandukiwo OLAY wari kuda kuita akatomboka nyai, asi wari kuitira kunyika yoTanzania. Kwai kunyika iyi palibe ari kunyatsoziva nokumbwisisa kuti mbani anenge ari ndiye mutongi gawa, asi wamwe kuUganda wagoreketa kuti kwai nyika yoKenya pabodzi nonyika yoNorway ndidzo nyika dzaita kupindira kuti dziite ana mutongi gawa ipapo. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvikona chere kana kuti zvinenge zvichiunza chiri chisvinu chere kana kuti panenge paribe. Tinenge tichindokunyepai kana paine zvaitika. Zvahwadza nyasi paburika masoko okuti wese vanhu vanga vari kudikana noICC wakaita sana Omar al-Bashir noabiya cheo aiseenza nawo wachiita mutsepwede kuvanhu wese wakabuda mujeri. Kwai ipapa wagotoita zvavo kupaza majeri koka mumasojayo ari kuita basa rekukubana nokunyirana wega wegani kumajeri ekuchiribe ari kuchengeta zvisvinu. Pakaita kunyangariwa, rekai tione kuti wachazobatiwa chere kana kuti zvicharamba zvakaita kudando. Chedu kuramba takaringa asi zviri kuhwadza vazhinji. Ipapo pokare mutungamiriri weUnited Nations ari mabharana mukuru uya agotoreketa kuti wakomana hondo yekusudhani ikaramba yakaita kudandika motoziva kutoti nyahwa noforipochi zvinenge zvaita kuingidzira. Ipapa pachaipo vanhu vari kuita kutambisiwa tsotsa nokusaika kozvokudya, wamwe vari kusaika magetsi, wamwe vari kundoita dini, vanhu vari kutiza munzvimbo dzavagere vachidini, zvese zviri kundoramba zviita kutsutsirana chaiko. Rekai tione kuti zvichaita sei ipapa, asi zvisvinu izvi zviri kuhwadza. Mukatikidzwa kanyasi ipapa makazvionera kamunozuro zvagoreketiwa naiye Mark Zuckerberg muridzi WhatsApp. Kwai iyo WhatsApp yakwanisa kuisiwa pamafoni anosvika 4. Waiwai wanomadhira asingaite waiwai asingadi kuoniwa nevazhinji. Wendo huno hwachaita kuchema nokuti unenge wakundonzi aiwa iwe tiisire apa, toda kuigoionawo apa WhatsApp yako iwewe. Hede rekai henyu muone ipapa wamwe wachaita kudikitira chaiko wakazvireka. Tiri ipapo zvedu mabuja, rekai tiende kuoringa kuti Arsenal ichapabuda chere pairi kutamba noCity. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.